Baba vekubika sadza muguta reHarare mhepo dzacho dzovafambira zvakanyanyisa mushure mekunge kutenderedzwa mifananidzo yavo munyika yeZimbabwe pachiziviswa kunzi baba ava vasungwa mushure mekunge vachinzi vaba paNhamo. Kusangana kwatinoita pano paHarare Networks patinokuigirai nhau dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe tichiti kana pane vatsva mukana wekubaya kabhatani kakanzi subscribe nekutena notification bell. Zuva ranhasi toya nemavhiri 11 ababa vekubika sadza avo vari kubuditswa vachitenderedzwa muruzhinji rwenyika yeZimbabwe vachinzi iko zvino vamaoko emapurisa mushure mekunge vaenda paNhamo kumba kwaAshford anova akafirwa nemwana anova zvakare ari kuvaunganzira mari yeGofund yavainzi ivo vanga vachitarisira kupiwa after paNhamo apa. So potenderedzwa mashoko nemufananidzo wababa ava vachiziviswa kunzi paNhamo apa votandaniswa nevanhu vazhinji vachiziviswa kunzi baba ava vaba foni inova iri foni isati yazivikanwa kunzi muridzi wacho ari kunzi abirwa foni ndeupi, asi baba ava mashoko ari kutenderedzwa ari kuziviswa neveruzhinji vachiti vaendeswa mumaoko eusungwa. Mifananidzo yamuri kuona yababa ava vakatakurwa mumotikari yavaiswa vhidhiyo hatina kuzokwanisa hedu kurivisa nekuda kwekuti chiitiko mabatirwo anga achiitwa baba anonzwisa tsitsi. So veruzhinjiwo votaura vachipowo muono yavo pamusoro pechiitiko chababa ava vachiti inhau yekuti baba ava vakuda kutsikirirwa mari dzavo dzavaiunganidzirwa dzeGofund dzava kuda kutsikirirwa chinyeperwa nezita rekuti avaba. Vamwe vonyora vachiti mazvinzwa here kuti baba vesadza vanga vaba foni yehanzvadzi yaAshford kuChinhoyi uko vabatwa apa mari yeGofund vanga vachifanirwa kutoipiwa nhasi. Shuwa kufambira kunoba parufu zvakaoma. Veruzhinji voti urongwa uyu warongwa nehama dzemunhu aita Gofund pamwe mari yeGofund iya hapachisina. Voti tovarongera sei baba ava? Veruzhinji vachidhifenda vachiti baba ava mari dzavakapiwa nevanhu dzakawandisa vangazofambire here kuenda kunoba foni paNhamo. Ndedze dzimwe news dzataya tikabata pano paHarare Networks tichiti munozvionawo sei, munoitongo sei nhau yababa ava? Zvinhu zvinorwadza. Vanhu veruzhinji voti mhepo dzofambira baba ava dzakaomarara nekuda kwekuti vakawana rubatsiro kubva kuruzhinji rwenyika yeZimbabwe rwakasiyana siyana. Vamwe vachiti munhu akamozvipira kuti abike sadza muguta reHarare ozoenda kunoba foni paNhamo, vanhu musanyepere baba ava. Vanhu voti nhau yese ichazobuda zvizhinji kana vatongwa kumasitare edzimhosva nekuda kwekuti vanhu vari kuti baba ava tinovamirira nekuda kwekuti vakabatsirwa neruzhinji rwenyika. Ndidzo dzimwe news dzataya tikabata on our channel page Harare Networks. I thank you for keep on supporting our channel page.